Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with latest. Walite anyora pa status rake pa Instagram akanyora kuti my father shutting down 2023 akaisa ngoma ya winky pachidimbu tinoti intro yealbum raruda kukanda muna December, saka Walite anenge arifarirawo album racho risati rabuda, asi varipo vanhu vachema vadedza kuti aiwa iwe unoti zimdonsoro yakafa 1 saka chii chauri kuti my father, asi tinongofarira kuti iye Walite abvuma zvake kuti ana one father vake vezimdensol akanyora kuti my father shutting down 2023 achireva winky akaisa ngoma yake ine intro. Asi varipo vanhu vataura zvinhu zvakasiyana-siyana. Mumwe adedzera kuti and yet you Walite you diss zimdensol, do you forget that your father winky is the king of dancehall? Ndozvatarwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akauya akati I have never seen a dope intro like this before in Zimbabwe music industry. Well done winky. Ndozvatarwa nevamwe vanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana-siyana. Vamwe vadedzera kuti chibaba icho Gafa. Mumwe munhu adedzera kuti I knew it kuti winky if kudai anga asina kureleasa dai Xmas isipo, asi sezvo ati ari kuda kureleasa ndakutosunga bhutsi dzisimbe because Xmas yatotanga tinenge tiripo. Mumwe munhu adedzera kuti finally some music yabva yabuda ndo yanga takamirira. Vamwe vakati no hate, winky is the goat. Mumwe akanyora kuti after a long wait. Mumwe akanyora kuti I hate video but I just had to watch all of this, hope the album will be as good as the intro. Vanhu vari kufarira intro yacho ndo yafarirwa futi naWalite. Mumwe munhu akati art dzacho ma1. Mumwe akati creativity chete apa tiri kutaona taenjoya, ndo zvataurwa nevamwe vanhu. Mumwe munhu anyora kuti even peer pressure Gafa harishandise iPhone 14 kutora mavhidhiyo. Vamwe vakadedzera kuti one munhu anozadza HICC ari ega. Vamwe vanhu vakadedzera kuti taona kwapisa. Mumwe munhu ati ndaona taenjoya. Saka ndo zvataurwa nevanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana-siyana. Mumwe munhu anyora kuti apera uyu maturity is being able to accept that fact. Mumwe munhu adedza kuti winky apera muri kufarira dzikamai. Mumwe munhu akati so far this video riri kunakidza kudarika album raHoly 100 naFreeman combined together. Vari kureva intro raWinky of which kana zvichinzi Holy 100 vari kureva panganai guys. Ndio nyaya yanga tauya naye, asi aripo mumwe adedzera kuti one Zimbabwean rinogona kuimba artist. Anyora kuti E3 artist, akanyora kuti winky akanyora kuti big, akanyora kuti Gafa, of which kana muchiunderstand anga chingoreva munhu 1. Saka ndio nyaya yanga tauya naye guys. Asi aripo mumwe munhu anga akukompea winky naJapreza. Mumwe munhu adedzera kuti imudzikamai munhu anorira ndiJapreza. Anyora kuti Japreza most streamed Zim artist across all platforms, most followed across all platforms, most booked, most paid, most endorsed deal. Achireva Japreza. Akauya akati kuna winky akati winky most comments on Zim celebs, longest dreadlocks. Akanyora kuti surprisingly they say winky is the goat and they have 5 O levels. Ndo zvataurwa mumwe munhu anga kukompea winky nani naJapreza, idedzera kuti Japreza ndo goti, chimbomirai chimbodzikamai. So ndo nyaya tauya nayo guys kuti tukudze kuti winky adedzera kuti ari kureleasa album yake muna December iyeye. Vanhu vafara. Mumwe munhu adedzera kuti kana uchida kupikisana nemafanzi aWinky unopera moto. Anyora kuti kana achida kurara akapfeka bhutsu. Thank you so much guys.